Like in the case of Chiwenga insulting Mparinga, calling him a dantahead. Apa unenge uchiti ndiwe maapostoro anonzwa Mwari kudarika vamwe. Kwakutozonzwa kuti aizvi gambisirwa kumaziva magwaro aya handiko kuziva Mwari. Kristu akatovaudza akati, imi munofunga zvamunenge muchistadha magwaro, mogofunga kuti mumagwaro ndo mune upenyu husingaperi. Gambisirwa upenyu husingaperi hauzi mumagwaro, asi magwaro aripo to testify about Christ, anova neupenyu husingaperi. Saka uri kuona kuti unogona kuziva magwaro Chiwenga ainokubatsira kaini, kwete zvehondo. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita unge iwewe. Ndosaka pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangogara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya yaZigo naMparinga naApostle Chiwenga yazopindirwa naBishop Nyamangaka. Vakataura kuti aiwaka, tinoziva kuti tinobva kwakasiyana, tinoziva kuti tine maonero akasiyana, asi Mwari ndemumwe chete. But kuti uzotaurawo kuti mumwe wako dandahead, is a drunkard, zvizobuda. Bhaibheri rinoti ngatitaurei nerudo, ngatitsurane ine rudo, ngatifambei ine rudo. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Saka pana pandine mashoko abva kuna Bishop Nyamangaka ari directed kuna Apostle TF Chiwenga. Amen. Kuti zvinopera mushe here, because hondo dzacho kwadziri kuenda. But inini hangu mashoko ataurwa naBishop Nyamangaka personally, inini according to me, not kuti ndiri mutsvene kana ndinoziva Bhaibheri kana kuti chika. Ndaona unge ari kumeka sense kuti munhu akatadza hauzomutuke, unomudzora. Hanzi kana mavaudza pukutai tsoka dzenyu, zunzai tsoka, mutauro tavataurira. Maita sei? Maenda zvenyu nekuti vanenge varamba ita sei? Varamba kuteerera. But pakuzosvika pakutuka mumwe kuti uri hanzi Zigo is a drunkard, chidhakwa. Handiti ndo zvakavingwa naMwari wacho, kuzoponesa zvidhakwa, kuzoponeswa mhombwe, kuzoponeswa vanhu vakasiyana siyana. Kana imi maakulebhula manje, maakupa vanhu mazita kuti icho chidhakwa icho, iyo imhombwe iyo. Kana iye Jesu akataura wani pachifeyo chiye kuti kana pane asati ambotadza ngaanonge dombo, ateme, atake nemabwe. Hanzi Jesu pavakasumudza musoro akaona pasisina kana munhu wani, vese vatiza. Monditaurira kuti Apostle Chiwenga, kubva pawakatanga kuziva Mwari, kubva pawakazotendeuka, kubva pawakatanga kunzvera magwaro, havana kana zuva 1 ravakatadza, kana kumbotsamwa zvako, kana kumbotuka zvako, kana kumboona ningirini koroga hombe muchechi vakachiva, kana kumbotarisa neziso reruchiva. Kana vakadaro kavatoo Mwari, takutofanira kuvanamata. Ndo paipa tichitaura kuti dzimwe nyaya idzi kaidzi hatifanira kudzionera mugirazi, tofanira kudzipenengura. Ndakauya nenyaya pana pachitaura kuti makandiwa girlfriend yake ataura zvakati, vanhu vakandituka panapa. Saka unontaura kuti munhu wechirume, pavarume vese vemuZimbabwe, vanhu vaMwari vese nevakadzi vese vanenge vari muchechi make, hamuna kana wani waanombotarisawo neziso kuti hei aka kapfuta aka. Munonyeba imi.
munonyeba munonyeba ingani passion akatotaura kuti hanzi unogarirwa soka zvichadaburirwa makumbo kudai so wozongoti Mwari uchienda zvako but unenge watoita sei waona asi kunzi wapomba but ukatarisa neziso reruchiva watoita sei watotadza pamberi paMwari. But nyaya ndoda kungoedza kutsanangura ndekuti hapana mutsvene, tese tiri vatadzi, takatadza tikatadza kusvika pakuita sei pakubwinya kwaJehovha. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Handiti right, rega ndite ndipinde muvhidhiyo ramufundisi. Handiti timbonzwa mufundisi kuti vari kuti chii, but ndisati ndapinda mumashoko abishop Bishop Nyamangaka, ndine mashoko ari kubva kuna Owen ari kutaura kuti zvanyore zvareruka kurejista ekambani muSouth Africa umbva wavhurirwa FNB bank account. Ungava uri kuSouth Africa, ungava uri kuZimbabwe, ungava uri kuBotswana, ungava uri kupi nekupi, zvava nyore. Ndo pari kunzi zvanyore. Saka chinongodiwa chete ipassport yako iri valued nechi nemazuva, chero usina permit. Wobata nhamba dziri pascreen idzo wotaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly. DJ Holly vanitaurira izvo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje. Ndiri kudawo kuregister company, ndiri kudawo kuvhurirwa an account. Anobva akusota chi same time ipapo handitika right. Let's not forget mfana wangu uyu andogara chitaura nezvake Pande Rhythms. Uyu mfana rurwa gospel rakaipa rinopfuura rababa Harare. Kana pane ane nharo ngauye tite badge muone kuti mfana uyu akaita sei akatoipa zvekudaro. Saka hande tinosapota YouTube channel yake, ndiyo iyo irapo yamuri kuona iyo. Moita sei munomusimbisawo mfana wangu wechidiki handitika right. Rega tipinde muvhidhiyo raBishop Nyamangaka tinzwe mashoko avo avari kutaura bishop kuti zvinopera mushe here zviri kutaurwa nemunhu waMwari. Hanzi pati pakuzosvika pakuti munhu waMwari akasikwa naMwari nemufananidzo waMwari wakumuti dhanda head. Mashoko makukutu akarehwa nani namai Chisamba handitika right. Let me just do this and then we go there and see kuti zvinopera 1-1 mashoko ari kutaurwa nani naBishop panapa handitika right. Pakashata. Make sure you leave a comment comment section wotaura mafungiro ako kuti unoiona sei nyaya iyi yehondo dzevafundisi, yehondo dzevanhu vaMwari. Haleluya. Hama dzinodikana, handirambe kuti semafundisi we might have doctrinal differences, manzwisisiro nemaonero anogona kusiyana, but hazvizogone kuti tisvike paku insultana like in the case of Chiwenga insulting Mparinga, calling him a dantahead. Apa unenge uchiti ndiwe maapostoro anonzwa Mwari kudarika vamwe. Kwakutozonzwa kuti aizvi gambisirwa kumaziva magwaro aya handiko kuziva Mwari. Kristu akatovaudza akati, imi munofunga zvamunenge muchistadha magwaro, mogofunga kuti mumagwaro ndo mune upenyu husingaperi. Gambisirwa upenyu husingaperi hauzi mumagwaro, asi magwaro aripo to testify about Christ anova neupenyu husingaperi. Saka uri kuona kuti unogona kuziva magwaro Chiwenga ainokubatsira kaini, kwete zvehondo. Vanhu vogofunga kuti ndiwe unese, but rekeza tikubatsire. Ndoda kukudzokera to the doctrine of love. Kaverenga 1 Corinthians inogona kunyatsokudza chapter 13. Pauro achitaura pamusoro pechinhu chinonzi rudo. Ndosaka kwakanzi mushoko raMwari, Mwari rudo. Pamusoro pezvose izvi chikuru rudo. Saka mukutaura kwako ukatadza kudemonstrata love mukutaura wakundikana. You cannot call your brother a dantahead. Inzwa zvinotaura Kristu. Anotaura kuna Matthew chapter 5. Ani nani makanzwa kuti ani nani anouraya
asi ini ndinoti kwamuri, ani nani uyo anoti dandayedi to his brother haasisina kusiyana nemhondi. Chiwenga, you stand to be corrected, and I will correct you out of love. Tinozviziva kuti ndiwe uri kufunga kuti unenge unoziva Mwari kupfuura Chiwenga, kupfuura Muparinga. Ndiwe unenge unoziva Mwari kupfuura Makantiwa. But ndichadzoka ndotsanangura pamusoro penyaya yebusiness rauri kutanga iwewe rawakatotaura last Sunday yapera kuti nguva yese ndaiparidza zvechechi ndichitaura zvechechi, but I am here to present to you kingdom. Saka ndoda kuti ndizodzoka ndichikutsanangurira marasikiro auri kuita. Nguva yese tanga takanyarara ndava taimbogadzirisa nyaya dzenyika, but toda kuti tikugadzirise kuti church izvizive kuti tese takadai we are the body of Christ. No one is better than the other one. Tese tinofanira kudanana nekuwirirana. Right, mashoko mahombe, mashoko makukutu. Hanzi pesa taimbokusiya kuchiita zvavaita. Taimbogadzisa nyaya dzenyika. Aiwa bishop avarendema ipapo pautaura chokwadi. But maonero angu inini ameno tinozvionawo sei, unomanzwawo sei mashoko ataurwa nabishop aya. Because zvinhu zvese zvikangoita nerudo chete, zvikangova nerudo, even ukanditsika ukati sorry ndine rudo newe, ndozoti hama yangu ine rudo neni yanditsika nemistake. Ameno kuti munoiona sei nyaya iyi. Handiti isa comment in comment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. It's for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes. It's bye for now.